Pamusoro yasekuru. Tasvikawo matare enyu. Tati timboita hurukuro. Kune vazukuru vakati taiwa imboendai makadai nekuzengeza uko. Mushamana seke umo kuna sekuru variko. Tikati aiwa zvakanaka tipe runhare rwavo tinotaura navo. Tamaona tasvika panapa vazukuru vakakurekomendai vakati aiwa endai mbonotaura nasekuru, sekuru vanobatsira vanhu. Ini ndiri mukanya ndauyawo kumatare kwenyu kuno. Tati tizivane sekuru. Aiwa arina mhaka muchinda. Tinotenda. Ini ndiri pano. Ndoitwa TATEGURU NDUDZO mofuye mukono zenda netyaka. Tiise maoko mofu. Zvino vazukuru vanenge vachida kuziva kuti mofu vakabva nekupi kuti vazogara mukati menzvimbo ino yezengeza. Aiwa dare rangu guru riri kunyombwe. Taura kumaundaro ene. Ndo kwariri. Tinotenda. Zvino ini ndo kuchitaiwa. Kumupwere chitekaira wende kubvunga utsi. Nekuti ndonzwa ruzha rwapweri. Vane madzudzu nekutambudzika nemhepo dzakasiyana siyana mavari. Tinotenda. Ndo saka ndiri pano. Tinotenda vazukuru vamwe vasati vakuziya vana vaida kuziva kuti sekuru mane nguva yakadii muri muno tikuti muzengeza muno muchitungwiza. Neoreka. Yava mwaka yakuda kusvika mitanhatu. Taura 6 months. Tinotenda. Vari muno. Aiwa tinotenda. Tinotenda nekuuyawo kuzosvika padhuze nevazukuru venyu kuti musvikirike. Nodai manga muri mhiriyo kumakore koko vamwe vanozotadza kukusvika nokuti nzira hadzina kunaka kuti vanhu vakusvikirei. Regai tinzwe kuti sekuru zvamauya mukati menzvimbo ino. Tauya kuti tizonzwa kuti ndanani vane matambudziko akaita sei vanokwanisa kuuya kuzoona sekuru Ndudzo vachibatsirwa. Aiwa ndimomo muchinda. Pandarevedza kuti aiwa ndava nemwaka yandava naye ndiri muno mudungwiza. Azvireve kuti handina mbwere kana vazukuru vari muno. Nekuti nikupanda matare. Ukaringidza pazvibharabhadzo zvangu zvirapo zvinokuringidza kuti ina handisi wazvino uno. Kurevedza kuti kana ndichipanda randopanda pano vazukuru variko kunze uku vanondiziva vanoziva kuti TATEGURU chavanenge varevedza kuti vanoita kusvika vachipeta ndo chandinoita. Zvino ini ndinonadzurudza nhumba dzevapweri kuti vagare zvakanaka, kunyange pangave nemhepo dzezvikwambo, mhepo dzekugezerwa, mhepo dzeUroyi, zvingave zvikwambo kana mazango ose iwayo matare ndinosiyana nadzurudza munhumba. Kana mhepo idzodzo dzanga dzasiya hosha zvakafanana nehosha dzinonetsa kuri zvino mwaka ino dzegomarara, ini ndinopanda zvakare mutombo kurapa. Kana changa chakusvitsa pakutaiwa waparara waoma mutezo, mitombo iyoyo ndinopanda ndichinadzurudza zvichienderana nekuti waroyewa neuroyi hwemhando ipi. Kozoita muchiri papo pauroyi hwakasiyana siyana, mungade kutsanangura here kune vazukuru venyu vari kuona zvinezvi kuti uroyi hwacho uzhinji hwatiri kusanganawo mazuva ano huri pamhando dzipi dzezvipi zvinenge zvichiitika muupenyu hwemunhu zvinoratidza kuti munhu uyu akatsingwa akaroyiwa muupenyu hwake? Mhando dzeuroyi. Uroyi hunokubata pfuma hunokubata. Uroyi hunouraya mbereko yako. Uroyi hunoita kuti wewe uperezeke uchinwa ropa nezvikwambo nematumwa nemazango. Kozoita uroyi
hweshavi hwekuti munhu anomuka iye achienda kunoroya asi asina kana chikwambo. Uroyi hweshavi hwese ihwohwo. Hweshavi ndo hwekuzvarwa nawo. Ndo hwekuzvarwa nawo. Ndo hwekutemerwa here. Zvakasiyana. Taurai sekuru muzukuru anofundzisisa kuitira kuti vazukuru vari kunze vakurumidze kufananidzira kuti izvi ndazviziva izvi. Kuitira kuti vagozotsvagai vachiti aiwa ndada zvekunobatsirwa nasekuru, saka muri kuona muzukuru achibvunzisisa muchandiregerera. Aiwa harina mhaka muchinda. Sekuru. Hwekutemerwa hunoita kuti unouya uchimutswa kana nguva yakwana. Nyora dzaunenge watemwa dziya dzinokuvava, womuka wakuendwa newe kunoroyiwa. Zvino wandoreva hweshavi ndewekuti mudzinza menyu paida kwaiva nezitete rakanga rakaromba kare rine uroyi. Mhepo iyoyo ikaramba ichiuya kuvapwere ndo rinenge rava shavi rehuroyi mumusha. Munhu angazive sei kuti ane shavi iroro? Kuti ane shavi rekuroya? Chekutanga pane mumwe anogona kutorevedzwa nevapwere kunzi iwewe tiri kukubata unoroya. Ndo kazhinji ikako. Asi iye asingazozivi atori murima kuti zvii zvachiitika. Saka anoramba munhu iyeye. Asi paanoramba ipapo unozonzwa mumwe kana wamurevedza aziva anoti ndoda kuchenurwa. Kana achenurwa dambudziko racho ranga richiitwa nekuda kweshavi iroro rinofanira kuganuka. Kuganuka kureva kuti riri kupera here kana kuti rinombomira? Tsanangurai zvakanaka. Kutopera zvachose unototora kana ndaganhura chiro ndaganhura. Aiwa tiri kuti tichadzoka zvashuri zvachose. Zvichireva kuti kunyange nedzimwe mhuri dzinenge dziri diki kana kuti nevamwe vanhu vari mumhuri imomo vanozoramba vachibatwa neshavi iroro here kana kuti zvangobviswa pana iyeye anga abatwa. Watinakidza muchinda. Kana ndichipanda dare neoreka wozodedza muchinda wouya ndichipanda dare. Kana ndichipanda dare rangu kuti ndaripanda ndati ndinoripeta. Chekutanga dare rangu rino harisi retupadza twese rima. Ina handibate ropa, mitombo ine ropa handibate. Ndiri teteguru. Ndakauya kuzorwisana nevanobata mitombo ine ropa. Kana iwewe wakuchiti ndakuchirevedza kuti mhepo iyi ibve apa iende pane mumwe mupwere, hausi uroyi here hwaunenge wagadzira huroyi. Uroyi naika. Zvino ini kana ndichipanda matare angu pano ndinotomurevedza kuti ina handiti mhepo ngaiende kune mumwe munhu. Asi shoko rangu rinoti mhepo ngaidzokere kune mwene wayo. Mapajekesa sekuru. Mhepo idzoke kumwene wani? Mwene wayo. Kureva kuti kana ndatonadzurudzira uyu ari mumwe chete nembwere dzavo dzose veropa iroro, mhepo iyo ndinenge ndaiganhura zvachose. Vadzikinurwa mhuri yose ivavo. Kana vakatevedzera zvandinenge ndichivarevedza kuti vaite vadzikinurwa. Handibvise hondo yakaipa pane mumwe ndichigadzika pane mumwe kuti itambudze. Ndo uroyi kaiwo. Asi kana zvadzokera kumuridzi wazvo adzorerwa zvinhu zvake zvaakasumudza ega, mhepo yaakasumudza ega, kana kuti ushereketwa hwaakaisa mumhuri huri hwekuroya. Aiwa tiri kuti pajeke sekuru. Saka damaona ndaanda kubatai muromo pamuri kupfuurira kuita kuti vazukuru vazhinji takurira mumadhorobha hatichanatsonzwisisa, uye vamwe vanenge vane mibvunzo yavanenge vachizondifonera. Saka ndoda kugara ndagadzirisa kuti vanoda kuzondibvunza vaindoti aiwa kasekuru vakati. Pari ipapo vatoripo vamwe muchinda. Pari ipapo matare iwayo maitiro awo. Vamwe izvezvi kurevedza kunoku vanorambirwa nemunhu kuti handina chakaipa chandinoita, asi iye achiita sei? Achitopedza mhuri. Kana ini ndadzosera dare ranotambudza mwene waro, zvava kwaari kakuti achitaiwa veukama ngatichibata naye nekuti hondo yava kwandiri, muya naye kakwandirika ndomurevedza kandomupinginura. Kana aine uroyi hwake kahwaanawo totaurirana katakaringana. Asi kana aregedzawo, ko pane ane nharoyo munomuita sei sekuru kuti azoziva kuti aiwa panapa ndasangana nachamangwiza, hunde ichimurenga yandatanga handiipedzi? Munomuita sei?
kwanditi hondo kana yadzoka maoko ako ndikafuridza bhembo rangu iri kuti ndichida kuti riende kune uyo uyo akasvika karifuridza zvakaringa zvika kwandiri rava nesimba nekuda kwemweya warafuridzwa nawo asi mapitserewa ndakateerera ndo mapitse kaiwa ndinadzo shamu dzavo dzine tsarapu Varoyi vava shamu dzine tsarapu right ndozvoda kunzikanwa nevazukuru venyu kuti vazukuru vari kutambura sekuru ndimomo imi mungatondipupurirawo kuti vari kusvikira vachisvika panapa misodzi yega yega ndimomo vanhu vari kuviga vanhu gore negore ndimomo nekuda pamwoko munhu mumwe chete pfurirai mberi sekuru nekutaurira vazukuru mabasa amunobata apa mapanzwa apa ndapanzwa ayo apa pajeka apa kana pane mubvunzo pamunotidaidza zvakare pandichadaidzwa ndinouya futi ndichisiko kuti pane mubvunzo wandakazobvunzwa nevazukuru venyu unoti tobva taita se tobva maugadzirisa zvekare toti vabereki vanogona kuparara vanga vakaromba munhumba ipapo vosiya zvidziyo vosiya pfuma pamusha mhepo dziya dzosara dzichitambudza nekudzudza vakweri panhumba vamwe vanopedzesera voparadza zvose vachitengesa ndokazhinji kapo ini ndinoganhura mhepo iyoyo vakweri votorarama nezvakashandwa nevabereki vavo kunyange vabereki vanga vakapanda nemitombo yeropa ndinochenura zvese tiri kupfuurira mberi sekuru manga muchitaura nenyaya yevana vakasiyirwa urombwa asi zvakuenda zvichiparara mungapfuurire mberi here sekuru muchitaura kuti munozvifambisa sei ndati vakasiyirwa pfuma asi pfuma iyoyo vabereki vavo vanga vaine uroyi hwanga hwainavo ndogadzirisa mhepo idzodzo tinotenda kwozoti vane nhumba dzafa kuti muchinda nemukaranga vowanana ramangwana vomuka vakaparadzana ndinonadzurudza mutombo iwoyo uri kusimikidza nekuumba zvakare nhumba idzodzo chiri kunyanyokonzera kuti dzimba dziparare chii sekuru chamunobata imimi kumwere dzenyu zhinji dzinenge dzauya muno kuitira kuti vari kunze vafananidzire kuti yanguwo imba yakaparara nezvinoti dambudziko ramunoita zhinji imi machindarume mauya kumatare edu kuno emadziteteguru takuchenurai zvanza zvovhurika pfuma youya chaunotanga kuda kupanda iwe kusiya mukaranga wako wabva naye kunhamo kwese wakunopanda vana marunjeya wapanda ana marunjeya izvozvo ndo zvimwe zvinhu zvikuru zvakonzeresa kwetewo vamwewo vakaranga vasingagutsikaniwo nemachinda avo vanoti gumbo mumba gumbo kunze ndo zvimwe zvinokonzeresa izvozvo tiri ipapapo kune vamwe vanoti kuti zvisaitika izvozvizvi ndoda kugara ndaronga nemudzimai wangu kana kuti kurongera mudzimai wangu asingazvizive kana kuti mukadzi anorongera mudzimai wake asingazvizive kuti ndakuenda kwatateguru NDUDZO imimi kana masvika kuno kuma munhu munomupa runyoka here kana kuti munopa mupfuhwira kana munoita sei sekuru pakuumba dzimba idzi ini ndinopa iwoyo mupfuhwira ndinopa runyoka ndinopa ngatitaurei tiri panhando dzerunyoka ipapa nderupi runyoka rwamunokurudzira vanhu kana kuti rwamunoti munhu sarudza pane zvizvizvi inini runyoka rwangu ndine rweramba tsanangurai sekuru kuti ramba itakuramagesika ndokuti rwukuita sei ikoko ramba ramba iwoyo kana ndakunadzurudza unotamba chipande musoro uchitsva musoro inotanga kutamba papi panguva yaunongoinda pabonde nemukaranga asi wako ane muchinda anenge apanda runyoka zviri kureva kuti unenge uchirwadziwa here kana kuti kungotamba nhova zvako unenge uchirwadziwa zvekuda kufa zvishedzai wantu ndoda kugara ndiri mudonodzo ndise donodzo alright iwoyo unoita kuvanhu rume chete here kana kuti nekuvanhukadzi runyoka machinda runoita kumachinda haruite kuvakaranga alright runyoka haruite kuvakaranga
muri kujekesa sekuru. Runyoka runoita kumachinda nekuti muchinda ndiye anotora mukaranga achiuya panhumba. Saka zvakafanana nekuisa ruzhowa panhumba. Mutauni kama unotaka kuti majuro. Saka unongoisa ruzhowa. Alright, Rwechipiri ndine rwembwa. Runoita sei iroro? Kana waenda pamusoro pemukaranga kuti wakuita bonde, ukaringidza imbwa sikarudzi yayo ine kwainoita mapundu mabhora, ndo zvaunoita iwe. Hauchasumuka. Pfundo dzauya. Dzinouya dzofutira mukatimo. Pfundo dzauya. Saka ndenda kubata. Uzvinoona kuti kana munhu atobatwa saizvozvo kuti azotsudzunurwa anofanira kuti ngaatoya kuna sekuru NDUDZO. Vari kunzikwa sekuru. Anouya. Vakadaro vasati vanouya akadaro. Anouya akadaro. Right. Na vazukuru vachapafarira baba. Kuti vanhu vari kuti zviri kunetsa kuti rasitana kuri kunetsa. Chivimbo chiri kuenda chichipera. Ndo rumwe rwacho kwao. Tataura ruviri ezvinezvi. Ndoita runyoka rokuzvimbisa dumbu. Runyoka rokuzvimbisa dumbu. Uru runotanga uchiri wakati karamata pamukadzi here kana kuti unozoti wakumba kwako zvako watombodhiraivha mota waenda wabva kuloji ndozotanga. Zvinotanga papi pacho zvedumbu izvo? Zvotanga ipapo. Ipapo? Mweya waunenge uchifema uya. Uri pamushando wako nemukarangasi wako. Unouya uchungana mudumbu. Handiti munenge muchifema mweya yakawanda. Iwoyo unoutanga kuungana mudumbu. Zvino rinoguma kukura here dumbu racho? Kana usina kuuya mudare muno munoparara. Roramba richifuta chete? Kunyange ungaende kuzvipatara. Ungaanzwa nekuchekwa uchinzobviswa mvura. Asi inoramba ichiuya. Kusvika wadzoka kuna tateguru. Woripa kamhaka yawakaparira muchinda. Woripa kaenda kubata kuti uchisiya kaizvi. Tapanzwa sekuru. Pano rumwe here? Ndo mhando dzangu idzodzo. Ndo mhando dzenyu dziri nhatu idzodzo. Aiwa tinotenda. Tangoti tijekese kuti vatu vazukuru pavanouya kuno vanotouya vachiziva zvavari kuda. Vanobva vati sekuru ndiri kuda muramba. Ndiri kuda muramba ini. Nokuti apa mashoko atiri kutumira kuvazukuru venyu anobva aenda achinatsotsanangura zvokuti munhu anobva anatsozvinzwa kuti aiwa izvi ndo zvandiri kuda inini. Saka tichibva ipapo tiri kutaura nenyaya imwe chete yekunhadziridza imba. Ivo vakadziwo vanenge vachitaurawo kuti ndasiyiwa nemurume azoita mari tiri tese aenda kunogara kune vamwe vasikana uko kana kutora vana marwei. Ndomuitawo sei iye atiza imba nevana havasisina kana chekudya? Ndonadzurudza. Hatitaurei ipapo vagare vazviziva vazukuru venyu vakafare vazukuru-kadzi kumba ndo vakanyanya vari kusiyiwa ivapo. Chekutanga chinoitwa vazukuru-kadzi avo. Vazukuru-kadzi vanotanga vapuhwa vagezerwa mutombo unonzi rudzima chiso chekuti mukaranga iyeye anopedzesera akuita kunge mukweguru kunge chembere. Zvino muchinda paanoringidza iri chembere. Saka anenge akuona musiyano wakakura. Saka nekana ndouya ndotanga ndarapa iwe watizwa chiso chako chodzoka. Kana chiso chako chadzoka kana moringidzana nezviringanzeve nemuchinda paanokuringidza anoona kuti kuchigagairwa changu chira zvechi ndiye wangu uyoyo. Ndo panotangira mitombo yangu ipapo. Kureva kuti paanodzoka munhumba muchinda wauya zvachose nekuti iwe wadzoka paumhandara. Zvirava kuti chidzimate chiri kuiswa kumunhukadzi chine chichiiswa nemumwe munhu here anozoita kuti murume abude mumba unotanga kunochivana marwei kana kuti zvinofamba sei ipapo? Uroyi hwakawanda umwe unobva kumadzinza. Zvimwe zvidzimatidzo unoona kutochiiswa kana neshamwari yako chaiyo. Kana nevamwe vakadzi varuda mukadzi wavo varuda murume wako vati akuseme. Zvese izvozvo zvirimo muuroyi. Saka ndotanga ndarapa mukaranga wangu kuti muchinda chaakatiza chiya haafaniri kuzochiona zvakare kana adzoka panhumba. Dzimwe nzira dzinoitwa futi kune mukaranga kune vakaranga
kuti imba imire zvakanaka varume vasavatize munoita sei? Imwe nzira ndokudzidzisa muno mudare kuti muchinda anomuka achinzi mangwanani muofu yemukono kana adzoka kunoshava wanzayo wati gachirei muofu zvakanaka kana apindawo munhu mbomupfugamira kauchimupawo kachekundinya nechekudya. Zvino vamwe vakaranga vamazuva ano havachagona izvozvo, havachina mabvi. Saka zvino nhumba yacho inosimba iri. Zvichireva here matsanangurira muri kuita nedzidziso yamuri kupa kuti murume chaanongoda ruremekedzo? Ndo chinhu chikuru ichocho. Hazvisi kureva here kuti nekusaziva madzimai mazhinji kana vanasikana vazhinji nekusarayirwa vari kuputsa dzimba nekuda kunyaya yekumisidzana nevarume nekushaya ruremekedzo? Kana wangopa muchinda chekundinya wakamira wamuringa chipande, saka chokutadzisa kumisidzana naye kunze uko muchipopoterana chi. Taurai kasekuru, vazukuru venyu vakateerera vari kuona. Eka ndichocho kachandiri kurevedza chacho ichocho kuti rudo rwako runopera. Kana rudo rwapera mopedzesera munhu pamakungoti wati nevapwere hatichasiyani, panenge pasina nhumba ipapo. Zvino ndo nhadzurudza zvese izvozvo. Kunyange muchindo wako katai watisa ndomudaidza kuti mudaidza uye anouya anodzoka. Kunyange akanga atorwa nemishonga yakasiyana siyana, yamwe inenge yakuuya kakuzopinginura. Unouya uchipinginura papingwa. Takateerera seko. Zvimwe zvinoitwa zvinobatsiridzwa kuvanasikana kuti vasasiyiwe nevarume hunge pavanopotsawo isusu pekushaya ruremekedzo tapanzwa, nekudzimaidzwa kwavanoitwa chiso kuya tapanzwa. Ko kana iye auya achitiwo nhai sekuru handisi kutomboda kuti atomboenda zvachose, ndigare naye ari wangu asina kuenda. Ndonadzurudza. Chinonzi chisimbisa rudo ichocho zvekuti kana muchinda apinda munhumba mavaka nhumba yenyu zvapera. Muchindawo kana aenda kunze tinouraya meso anoona vana marwe. Kana mukaranga aendawo kunze tinouraya zvakare meso nepfungwa dzinozoona mamwe machinda kunze. Parunzikwa nhumba yasimba yapera. Aiwa, tinotenda. Kana pasina zvimwe pane nhumba tingade kuenda pane, kana tambotaura nenyaya yehuroyi, tingamboda kubata pazvikwambo apa. Zvikwambo zviriko, zvikwambo rudzi zviri kunetsa mhuri dzamuri kuuya muchibatsira pano, dzaane makore muchibatsira. Zvikwambo zvavako kunze zvazara. Vanhu vakuenda kunoromba kuti vawane pfuma, vasina kushanda neziya. Machinda nevakaranga vazhinji kunze uko dzavanyope vakuenda kunoromba zvikwambo zvekuti mapadza arambe achiuya. Zvinoshandisa sei vanhu zvikwambo izvozvo panguva yava vanenge vachiita mari? Chimwe chinokuuraya njere. Wawa njere wava mupengo wakupengereka iye uko mapadza ari kuwanda. Chimwe chinouraya pagore pega kana choda ropa. Chimwe chinoenda kuvakaranga vemumusha imomo wemunhuri chichivaita vakaranga kuti vasarohwe, chichienda navo pabonde. Chichienda navo kapabonde sezvinoita gonzo waturuka kana kuti nyamungunira. Mazita taurai gonzo waturika kana kuti nyamungunira. Tiri kudzidza kanze kuti ndau dzayo ndichakunetsai nemibvunzo. Aiwa, harina mhaka muchinda. Aiwa, tadzidza nyamungunira. Zvimwe zvinoitwa nechikwambo nemubobobo. Mubobobo unoshanda sei? Chinhu chimwe chete, mazita akasiyana. Alright, unongoti wada zvako kuti zvinhu zvako zvifambe naye. Pari ipapo pane nyamungunira wemushonga, kozoita nyamungunira anofamba nemuchinda rume kuti akasvika pane vakaranga vese varipo apo anovashanda vese, iye akagara paakagarapo. Ndiwo mubobobo kawacho. Zvinenge zviri zvemushonga here sekuru kana kuti zvemunhu anokaraba unde? Ndezvemushonga. Kana iwe uri muchinda kana mukaranga, kana uri muchinda unokarabonde kuvakaranga vakawanda variko kakunze. Zvino unenge usingakara asi unenge uri mbwende huroyi.
Varoyi chaiwo Varoyi chaiwo ekuti munhu wasina kutaurana naye shuwa ungoti karamata nemushonga yo ndinoganhura zvose izvozvo. Inhai sekuru hatimbotaura ipapo vanhu vese vari kungofamba zvavo vasina mhosva vakaranga ava vanozo zviriko here zvinogona kuiswa mati munogona kuisa ruzhowa pamba pako vakadzi vanogona kungoiswa ruzhowa here kuti kana asangana nemunhu ari kungozvifambirawo ane mubobo wake waasingazive zvirege kumubata? Zviriko izvozvo ndomusaka muchiona vakaranga pasi chigare vanopuwa mitombo yekudziisa miri, mitombo yekupfeka, ndo dzimwe mhepo dzainenge ichirwa nadzo izvozvo. Zvinovenya hamuchavabvumira? Hatichavabvumira kusaziva imwe nyaya yamataura iyo yekudziisa muviri mati inozobatsira vazukuru vamazuva ano. Hatisi kuziva kuti chinoitirwa kuti mudzimai kana mwanasikana apuwe mutombo unodziisa muviri chii, nekuti mazhinji haamafiriji ega ega kutonhora kwega kwega. Chii chinoitirwa kunzi muviri wake udziye munhukadzi? Mukaranga anotakura nhumbu ozvara, nyama dzake dzinokura. Saka nemitombo iyoyo yatinopa, ingave yomubota, yekupfeka, neyekushamba, neyekudziisa miri, inodzosera nyama muviri wemukaranga paunofanira kugara uri. Zvino ngati mukaranga apedza kusununguka mupwere akasawana mitombo iyoyo, ndipo paya pamunenge maakutizwa vakaranga venyu kuti aiwa mukaranga wangu akutonhora miri, ndo dzimwe kutonhora kwacho kunenge kuchirehwa ikoko. Aiwa, tiri kupanzwa sekuru. Tatangoti tipatambanudza panyaya yatatiri kukurukura yamava muchitsanangura nezvayo yezvikwambo zvakasiyana siyana. Pfuurirai mberi sekuru. Ndepakwe pamwe paunoda kuti pane zvikwambo izvozvizvi zvazvinenge zvichishandisa vanhu. Tiri kudawo zvekare kuziva kuti iye wacho anenge achienda kunotora achizouya achikuvadzisa mhuri idzodzidzi, vazhinji vacho vari kutya kuzodzoka kana azviziva kuti chinhu chiya chandakapuhwa kuti chindiitise mari chapanduka, asi vane vachitya kufa. Kuti ndikanozvidzorera zvinhu izvi kana ndikataura kuti ndine zvinhu zvakati zvinondiitisa mari panapa, ndinofa. Wakura wane ropa rakwana kuurawa naizvo. Vana veropa rangu vari kuurayiwa. Tarisa pane ngozi. Wataura zvakanaka muchinda ukati chapanduka. Ukauya mudare mangu muno ukati ndoda mutombo teteguru wekuti pfuma dzangu dzitekaire zvakanaka, ukaona ndaakukupa mutombo une mhiko, usabude kunze usina kusimira. Musha haudzurwe usiku. Haiwa pamusha hapade kutenderedzwa moto. Yava mviro yemhanza mapfeka iyoyo. Mutombo iwoyo wakaipa, unenge warombeswa. Asina kukurombesa, hana kukuudza kuti kukurombesa, anokuremedzera mhiko. Wozoita sekuwakanganisa nekutyora mhiko, ndo musaka zvazopanduka. Ndo mitombo yandakauya kuzorwisa iyoyo. Dzokorora ipapo zvako. Mhuri dzatambura kunzou. Kuti uchitaura kuti ndakaromba uchada. Hazvichaiteka wakungotaiwa ndigeze iteteguru, ashuwa mhepo dzakaipa ndigeze. Kana watobvuma kugeza wapona. Zvino ukaramba wakarambirira, kana matare odzorerwa, kana zvava kwauri, zvava zvako. Kune vanasikana kunzou kusekuru vari kupingaidzwa nemishonga zvekuti anozoita makore kana mwedzi achingotevera. Chii chinokonzeresa izvozvo uye zvinopedzwa nei? Ndo mishonga yacho. Paida pana anenge akaromba mutombo une ropa, woita mhiko yekuti mukaranga afanire kuroorwa iye, saka anoramba akadaro. Ndinorapa zvese izvozvo zvinogadzirika. Zvitoriko zvokuti vanhu vanoisa mhiko yekuti uyu hafaniri kuroorwa? Zviriko. Achishandiswa nezvikwambo nemishonga iyo. Zvinoka vazhinji vacho vamazuva ano anenge achiti anokura musikana anosvika kuma30 chakutiko kumakore ma40 ko kwachikuti ndakazvibata ini. Ndakazvibata. Aiwa, ndokuparara kwacho kushandiswa ikoko. Paanozozviona kana agadzirudzwa, nguva inenge yapera. Inenge yapera. Haachakwanisi kana kusiya mhere pano pasi munguva inenge yakwana. Munhu akadaro angazive sei kuti ini ndiri kushandiswa?
Kuti ari kutozvigezera akaenda kuchikoro akadzidza zvese zvinhu zvake zvese zviri ane mota yakanaka asi kuti anomukamudza kuti anofunga uri kushandiswa anoza kuti iwewe iwe ndiwo uri kushandira utaura zina basa. Anozviona kuti akaita muchinda waanenge awirirana naye muchinda iye anogona kungoenda sina tsarukano kana iye kutosviba moyo pasina kwaenda pasina kunetsana kwevanhu zvikuru panguva yanenge akuti vakuda kuenda kunowanana ndipo panotanga kunetsana vanhu kana kuti mwana anongoshayika kana murume anongoshaika ongosviba moyo. Taitira kuti vazive nekuti chanyanya kunetsa mazuva ano tiri kurasika nekushaya ruzivo. Unongofunga kuti vazhinji vanozvipa mashoko enyara dzokuti anga asiri wangu handitizvo anga asiri wangu makore ari kungofamba chingoti anga asiri wangu anga asiri wangu vachingodaro vazukuru venyu kunze ikoko variko vakafunda sazvizi kuita ngavauye mudare zvimwe vanotanzura pamuviri tsvimbo yarova dapi vanouya vega katorevedzana nokuti pane zvimwe zvisingarevedzeki. Tine vazukuru kunzoko sekuru vari kutambudzika negomarara kuvarume nekuvakadzi kenza vanobatsirika here kuno kwatateguru NDUDZO? Ndorapa muchinda iroro gwenzi iroro riripo kunyange vane rucho kunzaiwa rucho rwakanganisika kunyange anonzaiwa moyo ndorapa izvozvo. Kune vamwe futi haminoti tikati chiko vanoti vanorwara nemaacidzi kana kuti maacidzi nyongo nyongo inorapika here sekuti inopera chinenge chichikonzera izvozvo chiropa chako ndo chinenge chakanganiswa paida nehuroyi kana kuti wangorwarawo. Kune vana nevanhu vakuru vari kunzoko zvekare vanoti vanonetswa neasima kuzarirwa ndinayo mitombo iripo asi kuti dainandava nebhegi zvatorevedza pano iwo kana wakaringidza mudare mitombo yese ndikuiona yese mitombo yese chandorevedza ndechekuti zvandiri kupanda pano muchinda asekuru ini handisi mutsva wekurapa ndiri mutsva pakundisa pazvivhitivhiti gwere dzangu dziri kunze uku dziri kutoziva kuti TATEGURU anozviita vakandibatsira ndine vapwere vatoriko kunze vakawanda vanotopedzesera vototi paanoenda kune vezvipatara vototaiwa denda hatichaona nokuti handiti kana ndichikurapa ndikuti usaendeka kune vezvipatara chipatara chinoita zvacho ndinoita zvangu chatoda kupora kwemunhu saka ndinadzo ngwere dzakawanda dziripo kunze. Kune nyaya yengozi dzanetsa mumisha vanhu vanenge vane kushereketwa kwakaitwa mumhuri mavo mumwe wavo akashereketa zvikadai da kuita mari ndobva aponda zvikada vaingorwisanawo ndobva aponda ameno kuti akapondera munhu mumusha mavo maane ngozi iri kupedza vanhu munhu iye anobatsirwa sei? Anobatsirwa ndinodaidza ngozi yacho iyoyo yotaura zvainoda vedzinza vakateerera kana vawirirana nazvo vogadzirisa nokuti hapana chinhu chinonzi ngozi inosudurudzwa. Mungatoite zvekusaidzirirana kuti ngaimboenda munhu mbai ngaimboenda munhu mbai ngaimboenda kuna nhingi ngaimboenda kuna nhingi ichikupedzai muchiita izvozvo. Vanouya ndoidaidza yopotera pane mumwe yotaura zvichemo zvavo vakateerera ndovasimbisa nokuvapa gwara rekuti vagadzirise ndokupera kwengozi. Aiwa muri kujekesa sekuru ndiri kupanzwa ndakuudza kuti ndinobvunzisisa. Kune vanhuwo vari kunzoko vane vachiti mumusha medu midzimu yakadzipikwa kana kuti mudzimu wakungoshandiswa nemunhu mumwe chete mumhuri kuti aitise mari kana kuti tine mumhuri medu akaita mudzimu wakatenga. Ndogadzirisa iwe paunotouya dare rangu parinotanga uchiuya mudare mangu taura ineni sekuru handikwanise kukurapa handisina kutanga ndatosinura midzimu yako uko nekuti kuti ini ndikurape iwewe ndinototanga ndataura nemhepo dzekwako saka kana dzakasungwa ndotanga ndarwisa musungo iwoyo. Wariona dare ndikupanzwa zvino izvozvo kana mudzimu iwoyo vanosunga midzimu mumusha vanenge varomba ndokuromba ikoko kuti vachikwanisa kushandisa zvikwambo zvavo mumusha ndo zvinenge zvakuita kunge mudzimu. Hapana mudzimu unonzaiwa mudzimu uyu ndewanhingi chete kana kuti ndewe nhumba iyi mhepo ndeyedzinza rese sei ndiri pano
dzinza rese rangu rinouya kuzowarara pano kana ndati ndoda mavave vanotopanda teteguru zvavarere dzavo bata navo nhadzurudza ndodzimuka kana rava rako wega iwe richiri dzimu here wava huroyi mamwe matambudziko sekuri amabatsira vanhu ndataura wandanga ndichibvunza wandanga ndichiziva nemusoro wangu asi ndimunoswera muri mumatare pano pamba vamwe vanhu vamunobatsira vanhu vane madzudzo akaita sei muchinda asekuru ndarevedza kana wanzwa pakutanga ndichipanda hosha dzese dzawarevedza ndinoita kunyange munhu akabirwa kaka pakubirwa ipapo ndinogadzirisa pakubirwa ipapo ndinogadzira kana munhu abirwa anofamba sei kana achinge auya kunoku munomupandira zvipi nezvipi uye mune mhando dzipi nedzipi dzekuti mbavha dzizive kuti zvandaita izvi ndezvekuya kwandakaba panoitwa sei inini ndinozvimbisa dumbu paunoba mweya waunofema ipapo iwe ndowandinoshanda nawo zvine nguva here kuti wakabirwa rini pane mwaka muchinda chinhu chandogona kunhadzurudza kunyange ukava nemakore ako mana kana mashanu ipfuma yakaita senyati ruvanzi kana dzichiriko kana nyati ruvanzi idzodzo kana kwadzakatengeswa kwadzakabiwako dzichiriko chete vakatowanda Zimbabwe ino hama dzangu vanhu varubirwa mombe vakawanda ndakanga ndiri kuheadlands kuvaichema nenyaya iyoyo kwaZimbabwe vari kuchema nenyaya iyoyo izvi kutaura kwatiri kuita izvi kuna vanhu vari kutochema nenyaya dzemombe dzashayikwa kuti vanhu veita sei sekuru saka izvozvo ndinonhadzurudza munhu abirwa motikari yake anongouya chete kwamuri imimi kana abirwa motokari yake chandoda chekutanga ndinoda marara kana ivhu repapedzisira kunge chigorogoro chake chiripo anotora rukweshe kweshe opfeka otora ivhu iroro ndoda iroro muri kudzidzisa sekuruka mumwe munhu anobva abva kuSouth Africa kwachifambira nyaya yemota yake yakaita sei asi asina kuuya nevhu saka muri kuona muzukuru wenyu achibvunzisisa tiri kuita kuti vazukuru venyu imi kwenyu kuno makarongeka vazukuru vabva vauya vakaita sei vakarongeka achiziva kuti kana ndabirwa mota ndinonokora ivhu kana tabirwa mumba tinoita sei kana vachinge vabirwa mumba vanotora zvakare marara mumba imomo kutsvaira mumba imomo zvabuda izvozvo kundabirwa mari iri muhomwe ndiri mudhorobha ndichifamba ndichibuda hangu pamubhengi kana kwandaa ndichienda kuna vamwe vane mishonga yakaikunzwa kuti ane mari indoita sei inini ndabirwa mari handina pekutsvaira ndiri murodhi izvozvo ukaita rombo rakanaka zvikaitika ndiripo kana umwe yangu iri pedu ipapo anouya ipapo munhu iyeye vakawanda vazukuru vangu vari kunze kwokuti munhu aitobirwa achiringa nzeve chake oti teteguru ndo zvandaitwa pano ndotenda unomira pawanga uri chinguwana chipfupi munhu otodzoka nei kana nefoni yako izvo ndinozviita kunyange homwe yangu iri kunzvimbo dzekutandara nekutiwo ndozviita yezvoko neoreka muchibva kunyombwe amuna here kuringidza chigorogoro chakanga chafa makanga musina here vemangerengeri pamusoro itateguru takanga tichibva kumaundarweni tine homwe yatateguru ichityaira chigorogoro kana kuti motokari saka ina handitozivawo kuti zvii zvaiitika mumhepo asi chandoziva nje kuti homwe yatateguru ndakangoona mota yakutena tichienda pachibhituru pasafe station paya zvokutoti ndaitozvibvunza tukapa toda kutsvagei nekuti peturu yedu tinayo doro redu mota tinaro kwapa takumirirei handauziva kuti pane zvazvaonekwa saka tichisvika ipapo pane vecheche inonzi Vabvuvi bhazi ravo vaida kumwa fuel ipapo vatopedza kumwa fuel bhazi ndobva ratanga kuramba kumuka ndo pandakazoziva ndo nyaya yange yatenerwa panapa nekuti vangosvika vachibvunza ko bhazi raita sei zvikanzi kuramba kumuka vanzi dzikai mese vanhu pavakadzika homwe yatateguru ndobva yatanga kuimbisa vanhu ndobva vanzi bhazi ngarichimuka bhazi ndobva ratomutswa zvikanzi rakutoita vanhu ndopakazoti homwe iyi vaviri vatatu hatinoiziva chione kubata mabasa api akakura saka ndo chimwe chezvimwe zvakaitika tichingofambawo nehomwe yatateguru zvakawanda muchinda zviperi ndisati ndadzokera kuna sekuru zvimwe zvamunorangarira imi semuzukuru anogara achifamba nasekuru zvavakaita zvemashura nezviratidzo ndezvipi muri inoda kuziva kwa
pachirungu isusu munonzwa chirungu chinoti demonstration of power ndo yatoda kunzwa kuti vati vazukuru vabva vati ndikaswera ndisina kufonera sekuru inyaya yekuti handina airtime chete, otherwise anenge ane airtime anobva ati rega ndivabate nezviri kundidzudza zvishoma titsanangurirei zvimwe ndichadzokera hangu kuna sekuru. Mundiregerere sekuru ndakubatai muromo. Unobata mabasa akasiyana-siyana. Panapa ndichiri kuyoka kufamba pane mumwe muzukuru akauya achichema angatogarwa dare nehama dzemurume vese vatoti mukadzi uyu hatichamuda tichatodikana kumuona panapa, asi munhu iye akangouya kuno kudare ndobva achipinda mudare tateguru ndobva muudza dambudziko rake kuti chichivafambira achigadzirirwa achibva panapa achienda kumba. Hama dzakatozongedza kuti aiwa mimi makuchifanira kuchigarisana zvakanaka nemurume, mukugara munoda kuti vanhu vangogara vachinzwanana chete, asi vanhu vakanga vatouya vakapaka dzimotokari panze kuti tauya unodambura muchato, murume achitorongedza zvinhu zvake nehama achienda, mukadzi aitosara wega. Asi kutoati iko zvino zvanhu ivava vatogara vese zvinhu zvekuti hatizotaure hedu nemazita. Iwo hatitaure zvedu nemazita. Pane chimwe chamunorangarira futi zvakati wandei pane varwere vanotouya vachirwara panapa vachitadza kufamba, vamwe vakazvimba makumbo nekuroyiwa, vanotouya vachibatsirwa panapa nanhasi, vamwe vacho vari kutofamba, vari kutozviendera kwavari kuenda. Naika aiwa tinotenda, nditendere ndidzokere kuna sekuru. Aiwa zvakanaka, tinotenda. Anditekairi nevazukuru vedare vasingazive kushanda kwangu ndokupa mukana unobvunza kukarangawo obvunza kukarangawo. Aiwa regai ndibva ndabva ndaenda ikoko. Tinodzoka patinodzoka toya tichivhara dare rinotobva taenda kunoita bira redu panze. Tinotenda sekuru. Apa ndikutaura nemuzukuru wasekuru handiti? Chokwadi. Renyu zita rekuno kumunonzane kana kuti mune here? Mbuya Chihoro. Mbuya Chihoro. Kuti vatu vana Chihoro vari kunzoka vabvaza kuti aiwa tinotenda. Goisire ndiri Mbuya Chihoro. Ndiri mudare rino raTateguru. Ndofunga kubvira kudhara pamu2008 ndinawo ndopa vakandigadzirudza dzimu rangu. Ndakasvika ndofunga ndairwara ndisati ndanadzurudzwa, ndandisingazive kuti chainyanyondirwadza chii, miri wese waindirwadza. Kana ndakaenda kuchipatara kana ndakaenda kupi zvanga zvisingadayiri. Asi pandakapinda mudare raTateguru vasiri muno muHarare, vari kuNyombwe, ndofunga kubva ipapo vanadzurudza. Ndakatanga kupora, ndakapora miri wese kubva vandinadzurudza mudare kusvika nazvino. Ndongoti kusvika nazvino ndanadzurudzwa dzimu rangu, ndakatanga kushandawo kubatsirawo vanhu. Ndokubva ndaenda munyika yeZambia, ndakagara ndingori mudare rino, ndakagara makore funga mbini pamwe 10 chanosvika nakupfuura ndiriko kuZambia ndichibatsira ndiri ikoko. Asi ndaibatsira ndiri muchitendero ndichinamata, asi paine dzimo. Vakanditi Tateguru vakati zvazviri izvozvo ngazvive zvakaita zvakadaro, vakandinadzurudza zvakadaro. Ndaibatsira kana ndaroteswa ugwenzi ndizvozvo ndichibatsira zvese ndichidaro kusvika ndakadzoka ndofunga gore rapera ndakadzoka ndingori mudare rangu nanhasi. Kuna Tateguru vanobatsira zvakawanda. Ndofunga kana mweya yemadzinza vangava vane zvirwere zvepabonde, vangava vane zvirwere zvakasiyana-siyana, vari kunetsekana mudzimba, ndongoti zvese zvinetswa zvinonetsa munhu mukurarama vanogadzirisa mudare rino raTateguru. Hakuna chinokundikana ukauya muno. Vangava kana vanoti pfungwa dzavo hadzisi kuita zvakanaka, vane pfari, vanodonha nepfari, zvese zvinorapwa muno mudare. Kana neniwo pari zvino ndinorapwa asi ndorapira muno mudare. Ndokudare rangu kuno. Saka kuna Tateguru
handina chandinoti mamwe matare aripo, asi ndakaona kuti vazhinji vari kutambudzika vasiri kutoziva dare irori. Saka ndinongotenda kuti dare rino idare tingati idare rakaita se, kana takuritaura toti rakaropafadza, rinobatsira. Hakuna chinokona. Ungati ndatambura nechakati kana kuti chirwere changu ichi chaane makore zvekuti ndatadza kurapika, ndo zvavanotonyanyoda. Kune vai vane makore kana 10 akadarika 10 kana akaita makore mangani, izvozvo ndo zvinonyanyotambirwa muno mudare. Tinotenda zvekuti hakuna chinokundikana. Aiwa, tinotenda. Regai tiende kuna mwene wazvo. Mwene wazvo, mamuchifungawo pavanga vachitaura kafa? Munoziva here vamwe vakauyawo muno mudare vakabatsirwa, vakanga vachinetseka makore mazhinji, tisingataure mazita avo, asi zvamunongorangarira muchidimbu? Inini ndingati hangu ndiri mutsva mudare rino, asi nekunzwawo nemaitiro ndinonzwa zviri izvo chaizvo zvandiri kutosanganawo nazvo zviri mudare. Naika zvakaropafadza. Aiwa, tinotenda. Regai tiende futi kuna tete. Tete, taurai tinzwe. Makandimirira kaimimi kuti dai angotaridza kamera kuno. Atitika zvimwe zvakabatsirwa vanhu vamunoziva vakauya vachitambudzika panapa, zvamunorangarira muchidimbu kuti pakauya munhu anga achinetseka nezvakati zvisina kutaurwa nevamwe, tisadzokorora, zvamunorangarira wemi? Zvekunze izvi togona kutoti vamwe vanozoti aiwa kuwanza mashoko. Inini chaiye ndakatogara pano, ndakauya ndichirwara, miri yese isingaite zvakanaka, uye ndichatongobva kunotsvaga toti magirasi ekuti tionese maziso. Ndakanga ndakutotadza kuda kukundikana kutoshanda kubasa chaiyo. Ndakauya ndikarapa zvekuti izvezvi ndototi ndakatongoarongedza umba kungomirira kuti achingoexpire awo, achingopera, handichakwanisa kunge ndichitopfeka magirazi aye. Ndikatoapfeka ndaakutorwara zvekuti vamwe vanongoenda zvavo kuzvipatara. Kuzvipatara hatirambidze kuenda, but unogona kutonopiwa mishonga imwe isiriyo inotozokukanganisa iwe panyama dzako, uchisiya padhuze panenge pari pekuti unogona kumbomhanya wombotanga wanonzwa kuti zvakamira sei. Sekuti tateguru vedu havarambidze munhu kuenda kuchipatara, uye havarambidze munhu kuenda kumangerengere kuchechi. Tese tinotoziva kuti Mwari ariko. Saka vakabatsirwa mudare muno vakawanda. Sina hangu aiwa chapupu chacho ndiripo. Nditoripo. Aiwa, tinotenda. Chikumbiro changu ndechekuti zvinezvi pari zvino muchionekana nevazukuru muchivakoka kuti vauye kuchipatara chenyu chino, vauye kuzorapwa. Mashoko edu ekupedzisira kunze kuonekana pane zvimwe zvamunoda kuwedzera pane zvese zvatambotaura sekuru. Tinotenda. Aiwa, hapana chandingawedzera. Nekuti zvizhinji zviriko kunze kunototina muvazukuru vangu varipo. Indongoti kuvazukuru vangu vari munyika, kunyange vari pasi rose, Tateguru NDUDZO mai vari pano vanobatsira. Makasununguka kuuya kuzosangana neni, makasununguka kuuya chero nguva kuzosangana neni. Vari kuUK vanoda kuitirwa matare, vanotanga vakwira ndege here kana kuti mukwanisa kushandisa mbozharunhare? Ndinoshandisa chiringanzeve. Nditori nemitombo inotekaira nezvitumbu musere. Saka variko ikoko vari kutonzwa, vanotiziva kuti Tateguru. Zvati chero munhu uri kunze kwenyika unorapwa chete. Ndikakupandira dare pano, tikanzwanana kana ndokuti mitombo ndotumira inouya ugachira wotobatsirika zvakare uriko. Tinotenda. Aiwa, namba ndo dzatakaisa paskrini idzodzi vari kudziona vazukuru. Aiwa, chivaoneka tiende zvedu tinotamba panze. Aiwa, chisadai zvakanaka vazukuru, musafananidze dare rangu nemamwe matare nekuti rangu vamwe hamusati maripinda. Tinotenda. Aiwa. Gororo.
This is Vanobata TV, hakudima CV, Sly Media TV, and this sport and dream street ndazoona ndapa news ndakawandwa name of views. Sly Media TV mandi chinjira ang my dreams. Sly yao ya Sly Media, Sly yao ya Sly Media, Sly yao ya Sly Media, Sly yao ya Sly Media. Kuchinja vision ya mageto youth, kuchinja life ya mageto youth. Kutipa nzira semageto youth, kutipa gwara ramangwana rakanaka.
Sly, oh yeah, Sly Media.